Tokuchingamidza muchirongwa chenyu chamasecret namaconfessions zita ndinoitwa iye Glory. Vatete munofara here? Ndiri ama 2K zvakaitika ndezvizvi. Ini nasekuru Mashi takangokura tiri close. Sekuru Mashi ndivo mwana wekupedzisira mumba mana mama. Mai vangu Chipo ndivo dangwe mumusha mavanoberekwa. Ini ndini muzukuru mukuru mumba vasukuru vese. Ndichikura kudaro ndingangoti ndaigara between two homes, kuvabereki vangu pamwe chete nekwagogo. Sekuru vangu same thing, vatete kumba kwana gogo nekumba kwedu. Ndava ne16 vabereki vangu vakazowana mukana wekuenda kuUK. Vakatora my young sibling vakaenda vatete. Ini ndikanzi ndaizotevera nekuti ndaigadzirira kunyora national examinations angu. So ndaizotevera pandainge ndapedza kunyora my exam. Mazama akanyorwa akapera tete, paperwork yangu yakatanga kuitwa. Zvimwe zvose zvaida kuitwa ndaibetserwa nasekuru. One thing led to another. Ina sekuru wangu we ended up sleeping together and I fell pregnant. Kongo notice kuti ndaiva nenhumbu. Kwa kufonera maparents angu kuti Misheu akazvitakura. Vatete dede vangu vari kudya marasha chaiko. Mama vari kuti ndiende kumuridzi wemimba. Vari kutuma tete kuti vauye kuzonditora tiende kumuridzi wemimba. Zvinhu hazvina kana kumbomira mushe. Ndoudza sei mama kuti muridzi wenhumbu ihanzvadzi yavo. Ndoudza sei gogo kuti muridzi wenhumbu mwana wavo. Nhumbu yacho yakaitirwa right under her nose. Zvinotaurika here? Ndiri kutopererwa kuti ndodini. Ndikabvunza sekuru kuti ndodii, vakanditi ndinotofanira kuita abort nhumbu yacho. Sokuti chokwadi chikabuda chichaparadza marelationships evanhu vakawanda. Chinogona zvekukonzera kuti relationship yevabereki vangu isheke. I've always been against abortion. Kokana ari the only child wandichaita mukati meupenyu wangu. Kokana sekuru akabvisa cheka ukama zvingava nedambudziko here. I love my sekuru and nyaya iyi anti iri kundipedza simba. Ndiri kutoshiya kuti ndodii. Ndoudza maparents angu chokwadi here ndongochengeta secret yangu nasekuru. Ndo zviripo izvo vari kubvunza kuti saka ndiite sei? Should I tell my parents? Should I abort? Handizivi kuti munozvionawo sei? Asi zvinhu zvakangooma, especially patinosiya vana paya tienda kumhiri kwemakungwa. Zvinhu zvacho zvinoitika ikoko zvinhu zvakaoma chokwadi. Regai tiverenge nyaya inotevera. Nyaya iyi ndakaitumirwa kare, ndoda kuti sorry sure. Kana mukatumira ari maaudio, it becomes difficult for me kuti ndigare pasi ndiite transcribe zvendichiteerera. Tete ndokumbirawo kuti kana mazoposta muzondizivisawo ndigotevera nyaya iyi kuti ndinzwe pfungwa dzevamwe. Ndinotobva kumhuri hombe chaiyo, mhuri ine mabhazi zvekuti baba vangu vaitova inspector tete. Ndiri mwana mudiki kuma 5 years baba vangu vakauya nepfungwa yekuti ndaifanirwa kumbonoona mai vavo vaigara kumusha. Baba vangu vaiva neimwewo family yavo kumusha, asi pakati pababa vangu namai vangu panga pasina kuwirirana kwakwanaka. Sokuti mai vangu vaigara vakakonana nababa vangu kuti wakandinyengedza, wakandinyepera kuti hauna mhuri asi iwe unayo. So baba vangu vaigara namai vangu kuHarare, imwe family ichigara kumusha, tongoti mai vakuru. So mai vangu vaigara kuti kuna baba vangu zviri nani tipesane. Baba vangu vakazonditora tikaenda kumusha. Ndaenda kumusha zvinhu zvainge zvakaoma. Mbuya vacho ndakavaona, asi masiblings ekune imwe imba vatete dzanga dziri 6 boys vachigara namai vavo. Pamba paigara 5 boys. Tete vakandionesa moto. Ndakashungurudzwa upenyu ukavava vatete. Apa ndaiva mwana mudiki. Budhi vahombe vakandityora ruoko. Mai guru mai vavo vakandivhundutsira vakatosambotaurako kuti watyorwa ruoko. Ukabvunza unoti wadonha mumuti. Ndakaendeswa hangu kukliniki. Nguva yekudya vatete unodya sei pano? Amai vako vachidya mari yatinofanira kudya yakawandisa. Tete vaiti ndinofanira kudya nhunzi sekuti mai vangu vaivauraya nenzara. Vaiswedera kubata nhunzi dzoiswa mukapu manheru ndonzi ndidye. Ndaibva ndangoti ndakagota. Ndakashungurudzika zvekusvika pakurarama nemichero yemusango, nhunguru nekudya ivhu vatete. Ndava kuenda kuchikoro, ndakabva ndaudza mistress zvandaisangana nazvo kumba. Mistress wandakaudza aindituma kumba kwake, unoti unodya chikafu chaanenge asiya chiri patable. Tete nyaya mistress yakasvika pakuzikanwa, akarohwa nehanzvadzi dzangu dzekwamaiguru. Ndaishungurudzwa, ana bankuru mukoma baba nagogo varipo vachizviona. Family iyi hombe inotozikanwa vatete, asi ndakasafa pamba pababa vangu ndichishungurudzwa nema step brothers na step mother. Vanhu vachizviona vakayeva
kudai. So umwe musi ndakatevera baba vangu ndiri Chinhambwe. Idea iyi ndainge ndapiwa navamwe mistress vakandidzidzisa. Akati kana baba vako vakauya ukanzwa kutaura uvatevere. Baba vangu vaiti kana vakauya vaisava nekeiya yekuziva kuti mwana adyei kana kuti ari sei. Vaiti kana vakandibvunza zvaingonzi aripo zvopera zvakadaro. So umwe musi vakadzoka vava kudzokera ndikatanga kuvatevera Chinhambwe. Ndikanzwa bhazi richidaidzira Harare, Harare. Ndikapinda mubhazi, ndikaenda kubackseat ndikanorara. Baba vangu vakazondona bhazi radofamba tete. Apa tsvina ndaiva nayo tete kungomuka nekuenda. Ndakavaudza kuti ndaida kuenda kuna mai vangu. Pandakaona mai vangu ndakanzwa mwoyo wangu ukasununguka vatete. Amai vangu vakazoenda kuSouth Africa. Baba vaiti kana mai vasipo votanga kundirepa vatete. Vaizvimanikidzira pandiri vachitoshandisa vaseline vachingoti ukazvitaura unofa. Tete takazobviswa zvakare kuHarare tikaendesewa kumusha. Nekudzidza nekukura ndakazotanga kudzidza kuti baba zvavakaita kwandiri zvaiva wrong. Nekuda kutanga kutaurira mai vaiva vasipo. Tete mai vangu chaivo nyakunditumbura tanga tisina hukama hwakanaka. Mai vangu havana kumbobvira vandida okundinzwisisa kuti chokwadi here. Tete ndinoona sekuti mai vangu vainge vane bitterness kuna baba vangu. So ndaipanishirwa mhosva dzababa vangu. Ndakazogara kumusha asi ndainge ndisina communication nababa vangu. Sekuti ndainge ndogara nemunin'ina wamai vangu ndava kutotsanangura zvakaitika. Mai vangu nyakutumbura vainge vasina basa nazvo vatete. Vainge vasina nguva neni. Ndava grade 7. Birth rainge rodiwa kuti ndikwanise kunyora. Birth rainge rainda nababa vangu. Ndopakazotsvakwa baba. Pakutsvakwa baba ndipo pandakadzwa kuti baba vainge vashaika 2001. Indakazozviziva 2002. Birth vakazopiwa nehanzvadzi yangu. Zvadaro vatete takaenda kunobata maoko paya. Life was not good. Ndaimuka usiku ndichirima ndichishungurudzika. Mai nini munin'ina wamai vangu akachizenge ashaika ndikasara nagogo mai vamai nemamwe masiblings aiva madiki kwandiri. Tete waiti kana ukasvika usina kurima nguva yekurima wainyimwa hembe dzekisimusi namai vangu nyakubereka. Asi vamwe vana vachipiwa. Ndakatombosvika pakupiwa poison namai guru mukadzi wehanzvadzi yangu. Mai guru ndakavawanikidzwa nechikomba kwava kundiisira poison vatete ndikarwara. Mai vangu kana hanya. Mai vangu kwava kuti akabvisa nhumbu. Zvakazobuda later kuti yaiva poison. After ndaprofitwa nemumwe munhu. Mai guru vakabvunzwa vakabvuma kuti vainge vandiisira muchetura. Asi upenyu hauna kuchinja kuti mai vanditore semwana wavo. Chero kugara neni paiva pasina. Hanzvadzi yangu ndiyo yaitondiendesa kuchipatara vatete achimira pandiri. Ndaimuka usiku ndichigeza mbuya vatete nekuita mabasa ese epamba. Ndiwe leader unofanira kukontrola vana iwe utoriwo mwanawo. Tete ndakazokura asi ndakura kudai vatete marriage iri kunetsa. Ndaimbozama asi hazvisikana kufamba zvakanaka. Mai vangu vakazotanga kuita hanya neni ndatokura kudai vatete kutanga kundionawo semunhu. Ndakadanana nemusikana wandiri kugara naye izvezvi kuSouth Africa kusvika nanhasi. Tete kumashure uko ndaiti ndikapinda murudo nemunhurume mai vangu vaibatikana zvakanyanya vachindituka vachindishungurudza. Vatete marriage yangu yakasvika pakuparara nemhaka yekuti ndakarumwa nezvinhu zvandisingazivi kuti zvii. Kwava kubva pamuviri ndikaita miscarriage. Nhumbu yakabva imba ikaparara. Pandakatanga kufambidzana nemusikana uyu mai vangu vanongoti hauna kumbondiudza kuti nemunhu wari kufambidzana naye. Asi vanoziva asi havakwanisi kutaura. Vatete zvasiyana behavior yamai vangu pavaiti vakaona murume vaiti hasha dzisingaiti vachindishungurudza. Vatete handichazivi kuti mai nababa vangu vari pamwe chete pane zvemushonga here kana kuti mai vangu vane zvavo baba vangu vaiva nezvavo. Nekuti vatete mukatarisa behavior yavabereki vangu haisi normal. Baba vaindibata chibharo vachiisa vaseline. Mai vanofara kana ndichifambidzana nemusikana asi akaita murume vainoita hasha dzisina akamboona. Nekuti rimwe gore muna 2010 ndakaudzwa neimwe sister yangu inoita zvekuprofita achiti ndisuduruke pamusha sekuti paive nechiga cherufu. Gore iroro vatete hanzvadzi yangu inonditevera yakafa. Kufamba kudai tainzwa kuti ihuku iri
kuzvidyira mazai ayo. Ndipo pandakazouya kuSouth Africa ndisina kutaura. Pandakaonana namai vangu vakangochema because panga pava nedistance nemubereki wangu, ndipo pavakakumbira kuti tidzokedzane semhuri. Mai vangu ndipo pavanga vakuzama kuita close kwandiri, asi mupfungwa dzangu maive nekusagadzikana nenyaya yandaimenge ndanzwa yehuku inodya mazai ayo. Pandakatanga kugara nemusikana uyu ndipo pandakatanga kuona kusanduka kweupenyu. Chero kurwara ndainge ndisacharwara, handisina maproblem, handichanesani namai vangu. So kuti kufambidzana nemurume kwaindipa maproblems vatete. Tete ndakabva ndava free, ndikatoudza dzimwe hama dzangu kuti ndiri kufambidzana nemunhukadzi, ini ndiri munhukadzi. Up to this day ndiri kufambidzana nemukadzi. Vatete nedare ndibatsirewo. Kuda pane zviripo kana nditori nedambudziko randisiri kuziva, handichazivi kuti upenyu hwacho huri kufamba sei. Pahanzvadzi dzangu dzekwamai guru dzekundiitira utsinye vachindityora ruoko, ndakavakesa, vaindipa nhunzi. Pa7 hwavo tete 5 vafa, kwasara 2. Asi nevasara vacho hatisi magood books, kutobatikana chaiko. Ndakambovaudza nyaya yangu, vakati baba vaiva munhu akashata. Asi tete tinoona sekuti baba vaive nemushonga chete, nekuti it can be kuti mwana wako wakabereka vatete wozvimanikidzira pauri vachishandisa vaseline. Chero kunetsa kwemereji kwekuda vakadzi kudarika varume, hameno vatete ndinoona sekuti ndiko kwazvakabvira, sekuti baba vanorepa mwana wavo, hausi mushonga here. Ndinokumbirawo kuti vedare vandibetserewo, pari zvino ndiri kurarama ndiri muno muSouth Africa. Ndatenda. This is very painful. This is a very painful story. Ndarwadziwa singaiti. Panyaya yekufambidzana nevasikana handitoziviwo, because mukutaura ivo looks like zvikuvashungurudzawo kuti nhai vedu ndochofambidzana nemusikana, mai vangu ndovaudza she's okay. Asi ndikafambidzana nemurume, mai vangu havazvidi izvozvo. Pane nyaya dzekunzi kwai huku inodya mazai ayo, baba vavo vachirepa mwana nevaseline. Ava vanorwadziwa. Ndiregai ndivatumire message, because she sent me an audio and I kept on procrastinating, ndichingoti ndichaiposta. Alright. Ndakaromba nemurume wangu nerimwe gore vatete, ndakadya nhoko dzezvironda muchi1 room chataigara nemurume wangu Runesu. Vatete Runesu chero hake aive tsuro yemubhuku, asi taiwirana tichigara murudo nemurunyararo. Vatete Runesu aiita zverecycling, kunonga makeni nemaplastic kunotengesa. Mazuva ekutanga zvaimbofaya, tainge tisingawane luxury yedu, asi taidya tichiguta. Asi munyika medu mune dambudziko, hatidi kuona munhu anoita chinhu chichimupa mari pasina nguva ngani. Vanhu vainge vazara senyuchi dzakaunganira uchi, saka mari yacho yakaramba ichingoita shoma neushoma. Ndakazofunga kutsvaka basa vatete, sekuti nhamo yainge yapfunya chisero mumba mangu. Saka mukutaurawo nevamwe ndakazonzwa kuti pane munhu aida munhu webasa. Munhu akandipa nhamba idzi aitodawo basa iri, asi ainge ane dumbu rakakurirwa, saka akazonditi ndiende. Ndakafona panhamba dzandainge ndapiwa vatete, kukadavirwa nemukadzi ainzi Majori. Majori akanditi zvaive zvakanaka kuti tisangane tikurukure nhau dzebasa. Ndakasangana naMajori vatete paopen space. Majori akanditi ndaizotanga hangu basa mangwana acho, asi aisada munhu anoita stay in, aida munhu aichaisa. Zvose zvainge zvakaringana kwandiri nokuti ndaiva Mrs. Saka kuchaisa kwainge kwakanaka nokuti ndaidzokera kumba kuna Runesu. Vatete ndakatanga basa rangu zvakanaka. Majori aigara muzimba rakakura uye aingogara ari 1. Zvakandinetsa kuti nekukura kwakaita imba iyi akatadzawo kutsvakawo wana hama yaanogara nayo here, ichipota ichimutandadza. Kana vana vaMajori vaivepi ko murume? Vatete ndakaona kuti dzimwe nyaya dziri sensitive kutaura nezvadzo, saka ndakangoita mind my turusi. Kuna boss lady vakada kuzotaura, vaizotaurawo. Pari zvino rega ndiite zvandainge ndavinga kubasa. Tete pamba paboss lady Majori paisambova nebasa rakawanda. Panga pasina mwana anonzi anosvibisa o anobata-bata, saka basa kwaingova kuti bhaga ndatopedza. Nguva zhinji ndaitoswera ndoenda paTikTok zvangu. Majori aitoziva kuti ndoenda paTikTok, asi boss lady vainge vasinei nazvo as long as ndapedza basa rangu uye ndariita nemazvo. Ndakakwinya 6 good months ndichiita basa rangu nomazvo, zvekuti boss lady vakatanga kundifarira vatete. Vakatanga kuti Melody unoshanda zvakanaka, saka chero ukazosiya basa ndinoda kukusimudzirawo
mukati meupenyu zvaive zvakanaka zveizvi. Tete ndichishandira boss lady Marjorie, Friday yekutanga kwemwedzi wega wega kwaitwa pati yevakadzi voga. Kazhinji vaipfeka all white or gold kana kuti white and gold. Vakadzi vaifara nekudyira dyira zvekuti paitotsvakwa macatering companies anouya kuzobika nekusefa vanhu. Ini changu kazhinji kwaiva kuzongotsvaira tsvaira. Runesu ainge adozvijaira kuti kutanga kwemwedzi wega wega as long as chiri chishanu vatete ndinononoka kuuya kumba. Ndaizoperekedzwa naMarjorie mbune kumba vatete nemotikari. Runesu ndaimutakurira doro ini sezvo ndainge ndisingamwe. Vatete saka Marjorie paakati aida kundisimudzira mukati meupenyu handina kumboona chakaipa. Akati mumafriends aiuya kumapati ake aingafarira kutendeka kwangu, saka pati yaitevera ndaifanirwa kuvapowo ndakapfeka zvichena. Apa hembe chero imwe chete chena vatete ndainge ndisina, chero yegoridhe. Marjorie akati paive pasina dambudziko aizotenga hembe yacho. Ndakamboramba sekuti ndaidza kuti pane paizoshota mari kumba, akanditi kwete, hapana chaibvisa papei yangu. Bill rose ndiye aizorisenga. Ndakafara ndikati hevanoi vanhu vakaropafadzwa vane ruoko runopa. Regai zvichinzi chakafugidza dzimba matenga, ende sandi ose maropafadzo anobva kudenga. Maropafadzo mamwe ari kubva kunzvimbo dzine rima roga roga. Musi wemutambo wakasvika, ini ndaive ndakapfeka rokwe rangu rakaisvonaka. Mutambo wakaitwa ukapera vatete. Marjorie akanditi vainge vafunga kundipa 3000 yekutanga business sekuti ndainge ndamushandira zvakanaka. 3 chii? Mari iyo ndainge ndisina mboibata muupenyu hwangu hwese. Nhamo yangu yapera. Marjorie akangonditi muripo wake aingoda kuti panoitwa mapati ndinge ndiripo chete chete. Zvaive zvishoma. Izvo vatete ndakadaro ndichifunga nechemwoyo. Kungoatenda pati raisa mabasa. Handiti pandaive ndaatenda handina chakaipa chandainge ndaona. Izvo kwani vatete, garwe kana richida kukubata harikuudzi kuti uri nyama. Kwete, rinotovhara maziso kuti ufunge kuti rakakotsira. Paunongoita senge warivara, vatete robva rangokubata nehuro rokukwevera pasi pemvura. Ndizvo chaizvo zvakaitwa kwandiri. Ndakaatenda mameetings aya nekupusa handina kuziva kuti ndiri kujoiniswa. Yava meeting yechi10 ndipo pandakabvunzwa kuti ndaida kupei kusisterhood. Tete nekutadza kunzwisisa ndakatoti ndopota ndichiuya kudzimba dzenyu ndikuitirai mabasa. Tete sisterhood yakaita kupwatika nekuseka vakati vaive nemaoko ekuzvitira. Ndakataza Marjorie akatsikitsira. Boss lady vaiziva kuti ndiko kwazvaizosvika uko. Ko vakadii kundiyambira. Indaingoti hangu Murungu afunga kuitira mushandi wake tsiye nyoro. Izvo kana rinonyenga rinowarara. Manje ndainge ndisina chokupa. Ndini ndaitochengeta murume. Marjorie akabva nditi ndipo paive nesolution yangu. Runesu was going to be the sacrifice. That's why sisterhood vaisava nevana naye varume vainge vapedzwa vachiitwa masacrifice. Tete mukati memwoyo mangu makarwadza sokuti inhamo zvayo yataive nayo, asi murume wangu aiva nerudo. Marjorie akanditi kwete, vaisada blood sacrifice kwandiri, asi ndaizodonita chimwe chakakosha kusisterhood. Tete sisterhood yakati yaida hurume hwarunesu. Vakandipa order yekuti patinosangana pabonde paya, pandai mucleaner ndigoya nemucheka wacho chandainge ndashandisa. Vakanditi ndikasaita zvavaida vaizouraya mai vangu vaiva kumusha. Ndakaona zviri nani kudoneta urume hwarunesu than kutevera ropa ramai vangu. Vatete ndakaita zvaidiwa nesisterhood, ndikaenda nekamucheka kaya. Ndikakudzai kuti hatina kuzombosangana pabonde zvakare narunesu. Tete mushina warunesu hauchasevenzi nepadukusa. Murume wangu akatombozama kumwa guchu, asi kana action kutoenda kumapostori anonzi wakashinirwa. Asi havadudzi havo kuti ndini ndakadaro vatete. Tatova nelife iri nani. Tinemba yeduwo nemotikari dzine musoro. Hatichatamburiwi vatete. Basa kwa boss lady Marjorie ndakasiya. Asi mapati unotofanirwa kuatenda whether unoda kana kuti haudi. Mukaona runesu anotonzwisa tsitsi, angori house happy. Anofunga kuti akaroiwa, hatozivi kuti muroi wacho ndini nesisterhood yandakajoiniswa. Vatete kana ukamunzwa wodemba kuti mudzimai wangu usandisiye, moyo wangu unoenda kure. Asi ndodiniko? Ndakada mari, hatina mwana uye hatifi takaita mwana panyika sekuti hurume hwarunesu rwakadonetwa kunyika inerima. Vatete ndiyo nyaya yangu. Ndakarombawo nemurume wangu, ndakanyengedzwa kutevera rima, musakangamwa kuviga sita.
nyika iyo yakaoma. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Tisati tapinda munyaya inotevera, nanguti ningokurangaridzai guys kuti handimuri kuona incident yakaitika ino hazviitiki kuAfrica chete, zvinoitika anyway in the world. Handimuona kuti vanhu ava vakatogeza, makaona mabhegi avo, vakatorongedza mabhegi, vakanotengawo magroceries vachidawo kuenda kumba, asi havana kusvika kumba. These are unforeseen circumstances, zvinhu zvatisingambofungiri kuti zvinhu zvingaitika to anyone. And I want you to know kuti pavanhu 42 vakashaya mubhazi moya. Those people vanhu vakangofanana nesu, hatina chiri special chavasina, we are just the same, asi vakawirwa nedambudziko. Ndanguya kwamuri ndichikurangaridzai kuti kana muchigara out of Africa, ngatisei mafamily members edu padiaspora cash plan, because ramangwana harizikanwe. Ndakataura example yeRadio 2 ye chidaidziro cherufu chinoitika kwamainingi nekwamainingi. 5 years later zvichingoitika, zvichingoita zvidaidziro zverufu, kusvika musi pauchareceive that message, it will hit differently. Your life will stop. Ushiya kuti chii chiri kuitika. And in most cases pazvinoitika unenge usina kana mari. Njiva yakangwara inovaka dendere mvura isati yaturuka. Nhasi ndauya pano ndikuudze kuti kana mava muchipondiwa muchibva kushift, muri mutrain, muchienda kumba everyday, muchiti vatete vanyanya niye diaspora. Guys, this thing is real. Tokumbura kuti tise vana mama, vana daddy, my siblings, people that we are responsible for, ngativaisei padiaspora plan. And mari yacho haina kana mbowanda, mari yekutenga pizza. Zvakasiyana nemusi wekuzonzi tipei 20,000 rand. Zvimune masibling ari kuSouth Africa, koita kutoda 20,000 rand izvezvi, $1,000, apa unotangira papo usina kana mari. Nendoziva kuti vazhinji venyu vari kuUK munosara nema 300 or 400 pounds pamwedzi. Zvakaoma. Ndichasiya link pazasi apa. Ngati mwavei vanhu vakangwara. This really hit, it's really hit hard on me. Ndarwadziwa. Alright, regai tiverenge nyaya inotevera. Tete muvige chitupa chaiko, ndiri murume ane 27 years vatete, uye ndinonzwira mhuka shuga kuti dai ndasangana naye pabonde. Kana dziri mbudzi vatete ndipo pane major weakness yangu. Kungoona mbudzi vatete ndinonzwa kubvunda chaiko, and smell yacho iya yemhuka isiri diluted nesipo kana nema body powder. Ndinonzwa kuti zvangu zvaita kuti zvakanaka kuva pano. Chokwadi dambudziko rangu rakatanga ndiine 15 vatete. Pekutanga ndakabata mbudzi muvakidzani wedu vabadza. Vatete, handitozivi kuti chakandituma kuchochora mbudzi chii, asi pandakaitiba ndakanzwa kuichiva vatete. Handizivi kuti kuda kuexperiment here, kunzwa kuti zvodi, asi ndakaguma ndati regai ndichimbobata mbudzi iyi. Ndakakwira mumuti vatete, ndokutarisa left, ndokutarisa right, ndokutarisa kumadokero, ndokutarisa kumavirira, ndokuona hakuna munhu ari pedo vatete. Ndakabata mbudzi iya, mbudzi yakatanga kuchema zviri fani vatete. Ipapo ndakachizenge ndava mudenga rechinomwe, handina kunzwa kuti mwono wembudzi achizenge asvika. Ndakawanikidzwa mapens down, marambiro panga pasina. Ndakada kumbojamba kuti aiwa ndanga ndichizvibatsira, asi vatete ndaike ndabatwa red handed. Vabadza vakandikwekweredza apa chikabudura chandainge ndakapfeka chaive chisina kupfekeka zvakanaka. Vabadza vakasvika kumba vakaudza baba vangu kuti vainge vauya neni nemukadzi wangu pamusha, saka baba vangu vatambire muroora wavo munyowani. Vatete muroora airehwa yaiva mbudzi. Vabadza vakati kuna baba vaizoya votora pfuma yavo kuna baba, sezvo ndainge ndadecida kuita usavi mukadzi. Kana ndichiti ndakarohwa kungava kunyepa, ndakazvindikitwa senyoka yapinda mumba. Nyaya yakazoenda kwamambo, baba vangu vakaripiswa mombe yekuchenura kusvibisa kwandainge ndaita nzvimbo. Vabadza vakaripwa nemari. Mbudzi yavatete yakauraya sezvo yainzi yakasviba, asi nyama yayo haina kudyiwa, yakaita zvokupiswa ndokuchererwa pasi. Yaingonzi musikanzwa yevana. 7 years later ndava ne21, feeling yakadzoka zvakare, asi this time yangava stronger kudarika pekutanga. Ndakatokurumidza kuisa munhu pakitchen vatete, ndichiti zvei kuda maraging hormones, asi ndakatoona kuti aiwa ndini hangu ndinozipirwa nemhuka vatete. Nditori nekachimusha kangu, and pane favorite mbudzi yangu vatete yandinofarira kuita mukadzi.
vatete ikandiona haichatize. Saka ndiyo yandiri kuti teki nayo. Hakusi kuzviitisa, asi ndikasasangana nembudzi ndinotonzwa kuti aiwa pane chakashota. Bonde mumba nemukadzi handinei naro, uye ndakaudza mudzimai kuti akasununguka hake kuenda, kwete kuti akandikanganisira. Asi hangu ini ndinoita prefer mhuka kuvanhu. Very loyal, haiunzisiki shura matongo. Hapana pauchanza kuti yakaita gumbo panze, gumbo muchikwere. Vatete kwete handipengi njere, ndidori munhu ane brain dzinoshanda zviri normal. Kwete handina kurumba zvakare zvekuti vanhu vangati imhiko. Handina kana mushonga wandakabata, asi ndizvowo zvinongoitika kwandiri. Izvozvi pane imbwa yakapfumvura vatete, ndiri kunzura shuga. Handitozvidiwo, zvinhu zvakangondiwira. Ende mukandiona live and direct, hamungambofungidziri kuti ndizvo zvandiri. I'm a good looking guy, vatete anozipirwa nemhuka. Tazvinzwira toga vati vanoda mhuka. People are weird. Vanhu vari weird, vanhu vane ma-secret sins avo. Unenge uchingoti kuda tiri nomautesa sodoona kuti pane vanhu vanogwara. Handizivi kuti munofungei nenyaya yabhudhi ava vemhuka. Zvakare motanga kubva kustory number 1, number 2, number 3 muchingoenda makadaro. Handiti regai tione, pane vamwe vakambonditumira nyaya yekutsvaga rudo. Regai tione kuti ndakaiita here, ndakaiposta. Alright. Guys, tinokutenda nenyaya dzamatitumira muzuva ranhasi. Kana tichinyora nditi toda kuramba tichisimudzira chishona chedu. Saka guys, ndinokurudzirai kuti kana muchinyora munyore nechishona kana kuti nechindebele, so that we still continue kusumudzira language yedu. Then tadzoka zvekare nenyaya yemastarlink. Handiti musakanga kutaura nevekufabsa, inonzi FABSA, vanoita mastarlink. Vanhu vari kuinstalla, aiwa vakainstalla zurwanzi, vakainstalla zveimwe vari kuinstalla. Tinokutendai guys nekuti aiwa maprova kuti vanhu vavatete, hanzi vanhu vavatete vakawanda, hanzi makawanda muri kuda mastarlink. Aiwa ngatiitei kwaitwa rural electrification, izvo ngatiitei kudai rural wifification nekutauni zvese. Handiti tiitirawo vabereki vedu imi munotiona, uyezve kuti nyange vakwanzika kutiona ndokuti vaone vachiteerera kanyaya idzi vachiwa zviri kuitika. Nemiwo zvakare musakangama kudi kuramba muchitumira nyaya dzenyu. Handiti tadzoka zvenyaya yefabsa. Fabsa vane dzimba dzavari kutengesa, vane maplots. Munongofona zvakare namba yemupiwa madetails einformation nekuti vari kutengesa dzimba dzipi, kupi, sei. Chekupedzisira ndechekuti ndichadzoka nema-highlight, ndichadzoka nema-update kana vapedza kupenda zvese zvanaka. Aiwa mama vakanditumira message vakati I'm so excited to move into my new bedroom. Imba yanaka, imba yakura. Chimwe chigara zvakaita sara nyaya yegoat milk. Aiwa goat milk iripo guys, musarega kangoramba muchitenga goat milk. Handi munoziva ndakataura kuti kana mune hyperpigmentation ichichi, mune mapimples, kana mune hyperpigmentation, mune mapimples, mune uneven skin tone, goat milk iripo. Guys, at this point ndoda kungoti kuvanhu vari abroad ka I think ndichambomira, because we are facing a lot of challenges. Pamunoisa mari yenyu muaccount mangu iri kufridzwa neFNB. FNB is becoming so difficult. Imagine vanofridza mari dzemangoti ma1000 or 2000 rand, asi kune vamwe vanhu vari kuba mabhiriyoni mucountry. Imika zvakaoma. Saka ndikungofunga kuti at the moment ngatimbomirai kuita ma-international transactions because zvakaoma. And pamwe pachona futi kana ndikabatisa inonzi FedEx inosvika ichichinja maprice. Inenge wakupiwa quotation yekunzi 700, next thing 2000, wotoshambudzika kuti kuda pane mamajuti nezvimwe zvinhu. Saka unless kana mune munhu wenyu ari kuuya kubva kuZimbabwe kana kuSouth Africa achienda kuUK, that's the only way we can do it at the moment. Handiti alright, tinokutendai nekuona kwamaita. Mwari akuitirai zvakanaka. Kana mune mubvunzo yamunayo musarega kubvunza. That's it. Handiti that's it. Alright, tinokutendai nekuona kwamaita. Please stay safe. Ngatirambei tiri vanhu vanonamata. Musarega kuramba muchitumira nyaya dzenyu. Tatendai vaine zuva rakanaka. Bye bye.